Pepa usototora chingwa chese wakutopedza roferesa unozoda sandachirewa. Ukamwari. Ukamwoko unoziva wani. Eh? Ndakasika shamwari bhezi chitopera. Pasi chingatonzi chingwa ichi. Kadiki diki kabebe. Ungapedza chingwa chese ichi munhukadzi unopenga Baby, iki. aufana kundishema lava nje. Izofana kuratidza kuti uri soulmate yangu. Hanzwa zvofana kuzoti uri soulmate yangu bebe. Because anditombokunyare tasaona ndinonyatsohla zvana. Ma-ex angu bvunza ma-ex angu zvaandokudza kuti inandipedza kana one slice yechingwa. Vanozoti kadya one slice Saka chori yechingwa. kupedzera chichi. Atopedza. Ndonzi vandozoti ndikadya 3 maspoon erice chaicho. Ndiye ndatoguta but iwe unoziva ndopasa poto yese ukanonoka unoona dzamira nemhuru unotoziva wani. Saka zvimwe zvinhu zvofana kunyatsokuudza wega bebe kuti ndiri soulmate yako ende ndiri soulmate yako. Chai tima small tikachingwa kakandokangara basi nguva ichiripo bebe ngomhanya unditora chako. Ina ndombokunyara shamwari ndinonyatsodya. Bhezi ndinonyatsosununguka unofana kutofara shamwari. Ndinozotoradza zvega kuti shamwari ndinotofila free kana ndine. Iwe bebe 3 maspoon erice ndatoguta. Vandozoti kiki upedza slice yechingwa. Aingalila singere but unyazoti poto yerice yeche ukanonoka bebe. Tamba. Mona dzamira nemhuru shamwari.